Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini mukomanashi ndinoitawo zvekutengesa muviri wangu, but vabereki vangu vatori nemari dzavo. Ndichisvika pakuzotengesa muviri wangu, it is because ndiri kustrugula mukoma. Ndatadza, ndambozama nepose pandinogona napo, ndambozama kuenda kumaprofita akasiyana siyana mudzin'anga mukoma. At my age ndakatombokontaktawo dzimwe n'anga dzekuZimbabwe dzinowanikwawo pamasocial media ndichitodzitumidzira mari from here, from where I am, but zvose zvavakanditi ndinge ndichiita ndakaita, but hapana kana zvazvakachinja. Now mukoma ndatongova munhu wekuti I am just a sex worker, and dzimwe nguva mukoma ndinotongoenda kunorara zvangu nemunhurume simply because inini naye tinenge tatongoshare a couple of beers. Zvinhu izvi mukoma zvakatanga pandakaita heartbreak. Kunoku kunyika kwatiri kunoku ndine umwe mukomana wangu uyo wandakatanga kudanana naye soon after ndatangawo kuenda kuchikoro, because isusu takabva kuZim. This was in 2013 patakabva kuZim. Saka pandakauya kunoku ndainge ndichiri very young, I was still in primary. Saka ndine umwe wandakangotanga kungoita friendly naye mukomana uyu, and he was like the one who was showing me around. Saka ndakabva ndazopindwa nelove yaye kuti ilove yainge isina control. So this guy akabva azoenda kuarmy. When he was in the army, he went and he started serving there in Iraq. Saka akazoti adzoka, he came back and ainge aine a change of mind, ndokubva azorora, but he decided to get married to someone else. So mukoma inini I got a heartbreak, and heartbreak yacho mukoma ndakabva ndangozviudza kuti hazvina basa, but deep down in my heart ndaingoti kana ndiri ndega paya ndaibva ndazotanga kuchema. Saka kuti ndinge ndichizvipodza maronda awa ndakabva ndatanga kunwa doro. Ndaiti kana ndikanwa doro mukomanashi mangwana makuseni ndaizomuka ndisina kana simba. When I would look at my pillow mukoma, ndaimuka pillow rangu rakazara neropa. Zvandainge ndava kuita mukoma ndezvekuti ndaitora any sharp object ndobva ndatanga kuzvicheka. Paipai panenge pachibuda ropa ndopandaifila as if the pain was going away. And zvinhu izvi zvakabva zvatanga kundivhundutsa, because it was an addiction. Zvinhu zviri very addictive zvekuti unopota uchizvicheka then uchibuda ropa. It is too addictive. Saka zvandakaita manje kuti ndinge ndichibhita that addiction yekupota ndichizvicheka ndichibuda ropa, what I started doing is I would drink more alcohol. Paipai pandinenge ndapindwa nepfungwa dzekuti ndinge ndichizvicheka, ndinenge ndakatobata either a razor or a small sharp knife, then I would opt kuti ndinge ndichinwa a whiskey kana kuti doro rinokasika Dhaga, then I would just throw away that sharp object. And zvose izvi mukoma, it has stayed hidden from my parents. My parents, they do not even know anything, and I make sure kuti when I go out, I do not come back home drunk. Ndokusaka ndichizoita izvizvi zvekuti ndinoenda ndobva ndanorara nemunhu uyo anenge anditengera mabeers or wandinenge ndatengera mabeers until the hangover is over. Ndo pandinozodzoka kumba, and ndinotodzoka kumba ndatofreshena up. I drink a cup of coffee kuitira kuti I can return back to my sober mind. My parents do not even know kuti ndatova an addict. Recently, what shocked me, Brother Nash, is ndakamboti I want to go for a day without drinking alcohol. Ndakabva ndatanga kubvunda kudedera mukoma zvekuti I even struggled to get out of bed. I had to order a beer. Bia rakati rauya mukoma, ndikabva ndazobuda panze wearing a long jacket. Pandakadzoka, my mom, she was watching TV with my siblings. Hapana kana chavakaona, because bhodhoro iri rewhiskey zvandakariita ndezvekuti the jacket was quite long. Saka ndakangoripinza muruoko rwangu rwekaright, then ndikabva ndazongozvikavha. My mom didn't even see anything. Apa ndainge ndichibvunda ndichidedera, ndakangoti ndichingonozvilokera mubedroom mangu, ndichingonoteka one sip.
I stopped shaking. When I first drank that one sip mukoma, I messed up the whole bed because ndakatoita zvekutobata the water glass with 2 hands. Ndaitotadza kutodira doro racho into that water glass. Even pandainge ndava kunwa, I had to hold the water glass with 2 hands. I was shaking. And after I had finished drinking, ndakabva ndatanga kuchema because I had lost control. I had messed up the whole bed because of the way that my body was shaking. I just went to stop. Handiziviwo kuti ndezvipi zvimwe zvinhu zvandinokwanisa kushandisa so that I can stop drinking. Ndakambozama, ndikadyirwa mari nen'anga dzepa-social media, but hapana chakachinja. I know kuti pain yangu iri kubva pamukomana uyo wandakatanga kudanana naye mushure mekunge tauya kunoku kunyika kwatiri. And I can't stop myself from loving him. Please help me out. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvinorwadza. Hanzi kana ndikazangonwa doro maoko angu anotanga kubvunda maoko angu. Please ngatizamei kutaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndasvikawo pakupererwa neupenyu. Kana mukazonzwa ndichinzi ndaromba, zivai kuti inini nditoriwo munhu ane mwoyo wakanaka, asi chiri kuitika ndechekuti nhamo kwayandisvitsa, nhamo yandisvitsa kumapena. Ende ndinoti kana ndikatarisa upenyu hwangu handitomborina kana chandiinacho. Ndinorwadziwa mukoma neupenyu hwangu hwandinorarama. Pari zvinhu zvangu ndiri kungoshanda, but kungoshandawo tumabasa tuya twekuti hatuna kana basa. And what pained me the most is that ndainge ndiine umwe mukadzi uyo wandakangosangana naye muno muSouth Africa, saka takabva tatanga kugara tose. Mukadzi uyu mukoma zvaaita ndezvekuti inini at that time, because ndaingofungidzira kuti tiri murudo, but iye ainge aripo pakundishandisa. Iye aiti mari yangu ndo inoshanda kutenga chikafu, iye yake aichengeta. Then iye manje zvaaingoita ndizvozvo zvekuti anenge achingoenda kumba. Inini handisati ndakwanisa kana kumbodzokera kumba nekuda kwekuti mukadzi uyu iye aingozviudza kuti iye ndiye anofanira kuti ange achienda kumba. Saka ndakabva ndazombomuti, saka izvi zvekuti unongofamba uri wega uchienda kumba apa uri mukadzi wemunhu. Akabva aseka hake akati, mukadzi wani, vabereki vangu vanozviziva kuti inini kuno kuJoni ndiri kugara nemurume here? Ndikabva ndati, ko saka pose apo pandinenge ndichitumidzira vabereki vako mari unenge uchiti ndiri kutumidzira ani? Iye akabva ati, sha, uri chikomba changu chekuno kuJoni. Even my husband, inini nemurume wangu hatisati tatombopanana gupuro. Ndiye anotozivikanwa nevabereki vangu zvekuti kana ndikafa iye ndiye anotobvunzwa nevabereki vangu kuti ko mwana wedu zvatakanzwa kuti akafirako kuJoni, ko chii chakaitika? Saka mashoko awa mukoma akandirwadza. Ndichitanga kukalkulata kuti munhu uyu, saka ndaifungidzira kuti anondida, but at the end of the day I have found out kuti haatombondidi zvachose. Zvakabva zvandirwadza kusvika pekupedzisira. And takaramba zvedu tichingogara tose until one day tainge tatobva zvedu kutauni. Saka takabva tazogara pasi, manje tava kutanga kuverenga zvose izvo zvainge zvakanyorwa pamareceipt, tichingozama kuita mabudgets. Inini ndainge ndichiti ko chii chiri kuitika kuti mari iyi isakwanisa kubalansa, because mari yatainge tashandisa mutauni nezvainge zvakanyorwa pamareceipt zvainge zvisiri kupindirana. Apa iye ndiye anenge akabata chikwama chemari, akabva angondiburitsira shoko rekuti sha, usaswera uchindinetsa, mari yako iwewe haishandi. Ndokubva tazorambana mukoma. Takati tarambana,
but the pain yakangoramba iri mandiri. And iko zvino mukoma nditori nevanhu vakati vandaka approacha, and ndichiva approacha ndaifungidzira kuti zvivindi zvekuti ndinge ndichizoromba zvivindi zvacho ndinazvo, but ndakati ndichinopinda mudare reumwe murume wandakasangana naye kuno kuSouth Africa, iyewo anobva kuMozambique, akabva andibvunza kuti zvivindi unazvo here? Ndikabva ndati zvivindi hongu ndinazvo. Akati ko zvivindi zvekuuraya munhu unazvo here? Nekuti iwewe zvako kuti zvinge zvichiita panofanira kuti pange pachitofa munhu, unofanira kuti unge uchitsvaka vanhu, it's either vanokwanisa kuzoponda hanzvadzi yako kana kuti iwewe personally ndiwe unofanira kuti unge uchiponda hanzvadzi yako. Then kana waponda hanzvadzi yako unofanira kuti unge uchizomukodobora maziso ake. Mushure mekunge wamukodobora maziso ake, rimwe ziso racho unoenda kubva wanorikanda murwizi, rimwe racho ndiro raunofanira kuti unge uchizochengetedza. Ende kana wava kurichengeta ziso iri, unofanira kuziva kuti harifaniri kuti ringe richizobatwa neumwe munhu asiri iwewe, uyezve rinofanira kungogara riri panzvimbo pekuti rinenge ringori panzvimbo pane rima, harizotendedzwi kuti ringe richizotochwa. Kungava kunyangwe zvikanzi haritendedzwi kuti ringe richizotochwa kunyangwe nelight chairo remumba. Ndakabuda mudare muyambuya mukomanashi ndichinzwa dzungu nekuda kwezvinhu zvose izvi zvandainge ndaudzwa. Ndakati ndichibuda mudare mavo mukoma ndainge ndichitonzwa dzungu nekuda kwemashoko ose avo andainge ndaudzwa, but ndakabva ndazviudza kuti panapa zvinotoda varume vakazvipira mukomanashi. Asi ndakazoti ndasvika kumba ndakazongosangana nepicture rehanzvadzi yangu mukoma, ndikabva ndanzwa zvivindi zvose zvezviya zvichipera. Saka pari zvino mukoma ndo pandimire, ende iyo n'anga iyi yakanditi kana usingakwanisa hako kuzviita hazvina ma-effects, but the fact yekuti ndakatombofamba ndichida kuromba zvinogara zvichingondivhundutsa mukoma, ende ndinogara ndichingotya, handitomborina kana peace. Ndinogara ndichingozvibvunza kuti saka chii chichaitika kana maybe sekuru ava vakazochinja mwoyo wavo vobva vati uyu anofanira kuti ange achizopengeswa because akaona zvinhu zvose zvinoitika mudare rangu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndakanzi ndaifanira kukodobora maziso ehanzvadzi yangu. Hei, ungaita zvivindi zvakadaro zvekuti unoenda uchinonokodobora mushure mekunge waponda hanzvadzi yako wobva wamubvisa maziso, rimwe racho woenda kunorasa hanzi kurwizi, rimwe racho ndorandofanira kuchengeta. Ngatitaureiwo navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokomberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukomanashi, inini ndinoda kureurura kuti ndakabaya vamwene vangu netsono vakatofa, ende ndichinovabaya netsono. Izvi zvakaitika mushure mekunge ndanetsana navo. Vamwene vangu vainge vari munhu wekuti kubva zvandainge ndakapindawo mumusha mavo mushure mekunge ndatizira mwana wavo, vamwene vangu vakatondirakidza kuti inini nezvangu vainge vasingandidi. Vamwene vangu vakatanga kundishora because inini ndiri munhu ane muviri muhombe. Saka zamu rangu kunyange zvangu ndainge ndichitoriwo musikana ainge asati ambozvara, but nekuda kwebhodhi yangu zamu rangu rainge ratoita kakurara mbichana, but raioneka kuti iri izamu remunhu asati ambomwisa. Vamwene vangu mukoma ndakangoti ndatizira, vatete vangu vainge vasati vatombodzokera kumba. Then ivo vamwene vakabva vangondidana, vakabva vati uya kuno. Ndokubva ndavatevera, ndakatomboramba kupinda mubedroom mavo. Ndokubva vapopota vakati kasi uri muroyikani asingadi kupinda muno mubedroom, pinda. Ndakati ndapinda mubedroom mavo mukoma ndainge ndakatopfeka t-shirt yangu, vakabva vandifukura zamu. Ndokubva vangoti vakabva vatanga kutorova maoko avo. Saka takazoti tabuda panze ndopa vakabva vazotanga kutaura navatete vangu, vakabva vati uyu imvana, uyu akatombozvara, uyu akamwisa. Zamu iro ratorembera. Mukomanashi vatete pavakazotanga kutaura neni ndakachema mukoma, but munhu ainge achiziva chokwadi changu ainge ari murume wangu.
Mukoma ndakazongoramba zvangu ndichigara pamba pevabereki vemurume wangu, but it was very painful. Life yandairarama yainge iri very painful. Murume wangu akabva azowana lucky manje, vakabva vazoshiftiwa, vakabva vazotanga kuenda kunoshanda kusaidi kubhodha reMozambique. Murume wangu iye musoja. Ikoko mukoma nashe vaipota vachiita maextra work zvekuti pavaizodzoka kumba aiwa pay yavo vaitodzoka mapay avo ari right zvisingaiti. Ende chaindirwadza manje ndechekuti ivo Vamwene Vangu kubva zvavakaona kuti painge paine extra mari dzaipinda ari ma-US dollars, Vamwene vakabva vati mari yose yaifanira kuti inge ichipindira mufoni mavo. Each and every month ndaitoti ndinge ndichivakumbira Vamwene Vangu, kana ndichida mari ndaitovakumbira ivo Vamwene, ende dzimwe nguva vaitondinyima. Zvinhu zvekuti zvakandirwadza mukoma nashe. Mukuzonofamba manje ndakatanga ndichaudzwa kuti ndainge ndiine jambwa iro rainge riri pandiri. Ndakambozama kubatsirwa mukoma nashe, but wega unongoona kuti panapa ndiri kungoudzwa maproblems asi kuti ndinge ndichizopiwa solution hakuna solution iripo. Kuzodzamara ndazotaurawo neumwewo wandainge ndava kuwirirana naye, akabva ati pane vamwe madzibaba avo vandinoziva, but ivavo manje vanosanganisa zvechivanhu zvekare nezvekumasowe. Ndikabva ndati handei ikoko. Saka takazoenda kuya handizivi kuti ndingati sekuru kana kuti madzibaba vacho. Vakabva vazondipa kadhori aka mukoma vakatongokaumba, ndakatotarira kudai so. Vakangotora dhaga riya rekuumbisa riya, vakabva vaumba kadhori kavo, vakabva vati bata kadhori aka tsono iyi. Ivo vakabva vati chibaya pacho apo paunonzwa kuti ndipo pauri kuda kubaya. Inini mukoma nashe ndakangogamuchira kadhori kaya ndokubva ndabaya, ndakangobaya pamoyo. Vamwene vangu mukoma vakabva vangotanga kurwara. Mushure mekunge vatanga kurwara Vamwene vakati vachinoendeswa kuchipatara, dokta akabva ati handitombozivi kuti mukadzi uyu how come she is still alive, because ane buri pamoyo pake. Vamwene vangu vakangopiwa 1 month to live. Vanhu vakambozama kufamba, but Vamwene vakazoshaika even before that month iyo yavainge vapiwa nadokta. The month isati yatombopera Vamwene Vangu vakabva vashaika. Mukoma Vamwene Vangu pandakangonzwa kuti vainge vaine buri pamoyo, ndakazama mukoma kuti ndinge ndichinamata kuti Mwari andiregerere ende avanunure, angogadzirisa apo pacho pandainge ndakavakanganisira. But Vamwene Vangu vakabva vashaika. Ende chinondirwadza mukoma ndechekuti nguva yaya yebody viewing ndakazoti ndichienda kunoitawo body viewing, ameno maybe inawo yekuti ndainge ndiri pakati pekutya, but Vamwene Vangu vakabwaira so vakanditarisa kuti ndivhunduke mukoma. Zviya zvekunzi unovhunduka kana ukaona zvinhu zvinotyisa unenge usiri panguva yakaoma, because ndakangoti dzikamisa hana yako, because izvezvizvi kana ukaridza mhere uchabvunzwa zvakawanda, you are going to lose your husband. Ndakangovatarisa back mukoma, but image iyoyo nanhasi dzimwe nguva ndinokwanisa kuti ndakarara ndinongovhunduka so apa ndinenge ndatongorota image iyoyo mukoma inoita kunge yakaita zvokunamirwa mubrain dzangu. Ndo confession yangu mukoma nashe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Dainda ndirini ndorova sporo. Tinozotaurirana later on. Chitunha chiri mukofini chobva chavhura maziso. Ipapo aiwa haungambomiri, but hanzi navanzvadzi vedu ndakangozviti dzikamisa hana, because kana ukagara wavhunduka vanhu vachada kukubvunza mibvunzo yakawanda and you are going to lose your husband. Hey, pakaipa.